streets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndoda ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri. Post randoda ndikuradzei nekukasika. Imonyera comment section kuti munofunge nezvepost iri. Ukama pakati paBaba Harare na Admire Mushambe anozikanwa nekunzi Mhosva TV anditi kana kuti my violence. Aiwa, tichiti zvudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru seindi. Thanks very much for your unwavering support. Aiwa, ngatikurumidze tasvika kunyaya yedu. Ndaukurumidza tasvika kunyaya yedu. Right, chekutanga nchiti makorokoto kunewe Mhosva TV. Muzukuru wangu chaiche Mhosva anditi nekuwanikwa unotora art remuno muZimbabwe, comedy uchiriendesa kuma international levels. Aiwa, takaona akutoacta ari kuNigeria, ndiko kuNigeria kwanga ari chete anditi nema-Nigerians achiita comedy. Aiwa, ngazviende mberi, ngazvipfuurire mberi. Mhosva TV also Baba Harare vane mashoko avanyitaura awo ataisa panapa kuti munatsozviverengera. Vabva vanyorawo Baba Harare akati zvoni congratulations Mhosva TV, mufana wangu is going far, taking my vai to the world. Anditi chinova chinhu chakanaka. Iyewo Mhosva azonyorawo pazasi akati thank you so much mukoma, I really appreciate it. You believe in me from day one when you endorse my work on your songs. Yellowbone, I use your songs for free to do my shows. God bless you. Vari kuratidza kuti vari kuappreciatana mabasa avari kuita. Chinova chinhu chakadi, chinova chinhu chakanaka. Aiyo, Mhosva of course ane vanhu vane zvakawanda zvavanotaura. Vamwe vanototi nyauchifamba seno vanhu vanoizwa ndowirira naMhosva. Vamwe vanobva vatondibvunza kuti Mhosva boy. Aiwa, tichazomutsvaga kuti azvipindurire ega mibvunzo yese yaminayo pana Mhosva iye anonzi Admire Mushambe. Aiwa, tichazomutsvaga kuitira kuti angari anozvipindurira ega. Maquestions enyu ese ndinawo, ndakamanyora pasi vazukuru anditi so musazvityire, tichamutsvaga. So from Uncle saying the only Zimbabwean uncle. Aiwa, mwana chimashoko mairi matatu aunonyora kucomment section ungocongratulatewo mwana aratidza kuti ari kuenda kure neart, ari kupromota, ari kusimudza our flag. Tichiti much love.